Ndichikutambirai zvekare pano paZerare 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara tena on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchangozvionera panapa uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndokuti subscribe and turn on the notification bell. Madikani sekuziva kwamunoziva manews updates panapa tinonotika mabatanidza tinoda kuti muite tinge chiitira kuti muwane manews updates akati wandei ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. First update ividhiyo iro rabuda rina baba Harare rine muimbi watinoziva vakunzi Mambo David ndio zita ravari kushedzwa naro mazuva ano vachiimba song dzinopinza munyasha. So izvi pavidhiyo iri waenda waya naro vadikani, kana wamuka uri mupenyu, wamuka une hutano, chingotenda Mwari nekuti makeses ari kuitika munyika ino yeZimbabwe zvakuda kuti tishinge kunamata. Saka ndambokusirai vidhiyo rababa Harare nevamwe vavo vachiimba. Wapedza kuona vidhiyo iroro usaskipe nekuti manews updates haasati apera. Ndine imwe news update inorwadza. Yatione this video. Next update ividhiyo iro revarume vanga vakasungirwa mhosva inorwadza. Vadikanda kusiyai muchiona vidhiyo. Wapedza kuona vidhiyo tozviona fuka comment section apa. Ndisi kukwanisa kudziwedzeredza nyaya idzi kana kudzitapudza nekuti nyaya dzine proof. Vidhiyo iri taritora kwaTete Tilda ndokwakashutwa vidhiyo iri. Ndakati tiuye naro sezvo vanhu vazhinji vari kuchemera chirongwa chevanhu vanenge vari mumajeri kuti hatirare tipowo zvirongwa zvevanhu vanenge vakasungwa. Ndo mavidhios amwe anovaraidzawo kuona ekuti tinenge tichiona tichinzwa kuti mhosva
dzinoparwa sei tizoziva munzvengero watinoita nekupara mhosva, nekuti unogona kupara mhosva usingazive kuti uri kupara mhosva wozoerekana wakunze wasungwa. Zvinoda kuita munguva inoda kusiya muchiona vhidhiyo yapedza kuona vhidhiyo zvazvona kutoka comment section inside rarira funga kukutizai. Much love. Makadi kwese kwamuri kusangana paTwitter muchirongwa behind bars apo tinonzwa mhosva dzakaparwa nevasungwa vari kumajere. Svondo rapfuura tatine mukomana anonzi Admire Ncube uyo akapiwa mutongo wokugara mujere upenyu hwake hwese nenyaya yemedha pamwe chete kanerobhari. Mukutaura kwaakarondedzera nyaya yake aitaura iye kuti akatongwa pamwe chete nevamwe vakomana vaviri vari kuti iye akangoona kuti vanava mhosva yakanyanyovanyudza vakaona banga rakana kuti vakataura banga kuti taona banga rine ropa, banga rakaurayiswa munhu. Saka iko zvino vakomana vaviri ava ndo vandinavo pano, Tyrus Kapeni naAkim Sibanda. Muri right here? Anditika. Tyrus une makore mangani? 27. Unechi? 27. 27. For Akim? 24. 24. Sure. Vakomana inga zvakaoma right. Rega nditange naTyrus. Chii chakaitika naTyrus? Ini pakaparika mhosva ndanzitori. Ukumbira kutaurisani? Pakaparika mhosva ndanzitori ipo. Kuti ini ndakazongo mhosva yakaparika kupi? Ku18 au kuKadomo. Kukadomo. 18 amaini. All right. Toziva pane vamwe vanenge vasina kunzwa zvakataurwa naAdmire nditika. Saka kana mungakutanga nekutaura kuti no mhosva ichange imbori mhosva ichi chakaitika akaurayiwa ndiani zvakafamba sei. Maybe anyone of you kana angangotaura nyaya yebriefing. Ndakaurawa ndiMelusi Makaramba. Akaibva ku18 amaini. Angari goodbye. Angari goodbye. Zvekuti isusu nauyu takangobvawo pamba pataigara pakomboni tichienda kutsvaga makwati ekukandisa mashizha. Makwati ekuita sei? Ekukandisa mashizha toshandisa kumuchikurokoza nemashizha tokukandisa. Saka uyu ndiye anga ari mberi. Musi wa6 asi munhu uyu akafa musi wa2 November 2021. Okay. Musi wa6 November 2021 ndopakaona banga. Chona banga ari mberi sodava vanditaure kuti pane banga riri muchiroad tikati type ipi kanzi neuyo yotoneropa banga iyi. Panguva izvazvo zvatonzwika here kuti Melisa akafa? Tatovapo parufu pacho. Makatoenda ku parufu tatovapo. Kozi munhu tachitamba tese vanhu. Maitomuziva? Saka nyaya tiende kuti isi takazokuramba tichienda kuhuni kwatainotitsvaga makwati edu tikazodzoka. Ndakaudza mukoma wangu uyu akataurawo kuna blazi yake futi kuti chikuti maona banga so. Saka nyaya yakabva tanga kutotagwa mukomboto komana Akim naTyrus Kapeni vakanonga banga. Makarinonga here makarisiya? Takangorisiya riri ipapo. Takangoona. Makangoona muna kubata? Hatina chatakabata. Kungotarisa. Saka banga iri ndo rakazopedzisira ratotozvipinza mumhosva iyi. Makapinda mumhosva sei? Makaudzani kuti taona banga? Indakaudza bamnini yangu yakaudza mukoma wake. Saka wana mukoma bamnini namukoma wauyu ndo vakazofambisa nyaya iyayi mukombo. Saka nyaya ichifamba iyaya uyu Admire Ncube munhu wataingoziva munhu wachimbochera tese but kwete sitiri kuchifamba naye. Iye manje taisiri shamwari. Saka iye manje agara ndofunga anga angori suspect. Iye Admire. Saka iye anga atiza angaenda kumusha. Tichiripo hedu kukomboni. Parufu taitongovapo tese nautritu. Admire parufu angasipo asi tiri parufu ipapo Admire vaitomubvunza. Okay. Saka
zvichifamba sekudaro isusu adhimai achidzoka achibva kumba musha wanga aenda adhimai akasvika achitorwa neCID achikumusha kwake aiwa akatobva kumusha akatodzoka kukadoma akadzoka achitorwa neCID pakatokutorwa neCID iye kwanza vanobvunza kuti kubanga riri kupira kunze rakabayisa munhu iye akambozama kuda kuramba vakabva atorohwa neCID achirohwa abva ataura nyaya yake tibanga rakaonekwa naAkim naTyrus ndovakariona isima achitoprazisa atichozivi kuti kumaSID akataura achitichi saka maSID ndopakazongova tiri pabhawa tichotungotorwa nemaSID tobva tabvutira mafoni edu maSID vachida kutsvaga mameseji vanga vatoona mameseji angana adhimaya mameseji aitoenderana anga ane zita remumameseji aya zvekuti iye kutaza kuti kwanga akaenda kumusha uko atomboenda kun'anga achida kutodzima ande muri kuona akatoenda kun'anga saka mameseji akanga akanzi meseji acho an'anga iye akangobvunza kuti zita remufano nzani akataura zita remufuya zvikanzi saka iwewe chiramba wakanyarara ndine zvandiri kuita kuno zvekuti mameseji iwawo anoratidza seumbomudare but dare takazama kuti taurira kuti chero mukatarisa pamameseji ari apa nenhamba dziri apa hapana kana nhamba yangu inoratidza kuti nhamba dzenyu makambokomunicata hatina hatomborina nakukombera nayo zvekuti haimosananerwadza isingaiti gogo mawani saka imimi saka makazonzi chivo makazonzi banga rakazowanikwa banga rangu riripo raringori pamakaroona nobva taribata zvekuti polisi ndo yakatongonoritora banga saka iye uyu pairohwawo nepolisi aiti noti aiti aive nesu here kuti aiti hazvitozivisa tisvika mudare akambozama kutaura kuti vanhu ava vanga vasipo mudare pamhosva ndananhengi nanhengi unoona asi mudare hazina kubvira zvagamuchira saka makazopiwa mutongo wakaiti Tyrus wakapiwa chii ndakarwa live zvichindimo chako ndei chizi ndeye medhakayo une makore mangani Tyrus 27 wakapiwa mutongo womuswani wakapiwa muswa 9 May 2023 lesiko iwewe Akim ndakapiwa 30 wakapiwa 30 years ichinzimo chako ndei iyo iye medha but ndo patakabvunza ndo pandoti makore asiyana sei uyu life iwewe 30 ndakarwa life uyu adhimai akarwa life uyu akanzi akapara mhosva iye achiti mwana mudiki oyenyaya yeage hainondirwadza zisingaiti mhosva igogo zvokuti mhosva iyi inotondirwadza nekuti ndakatadza kuziva kuti vamutongi vakanditongera kuti kuona nhingikini saka alright iko zvino mamunhu muchitaura naye iye nhingikini uyu adhimaya hamutozive nemi kuti makakwana sei pamhosva iyi akati chii aiwa iye matauriro ayo aiti kwanzi mhosva iya mino vanhu vaitaura vanga vari 3 vakapara navo hanzi rasta nanikowe ndo vakapara navo mhosva iyoyi saka isu chakapa kuti tichinoanza kuti tipinza futi mhosva nyaya kuti iye uyu unowanza kuti paakasunga nemapurisa papa akaontaura kuti tatanga nesu because iye aiti isusu ndisi takatomusungisa nekuda kwebanga asi banga isi atinamboriziva kuti nderani pamakaona banga muna kutomboziva kuti hatina kumboziva zvekuti inondirwadza nyaya parufu pese hama dzacho dzemufika dzakazongotoona takuti zosungwa futi takunzi kumaindication acho ungamaita sei ndingamakwanisa sei ndisina kuti mende kumaindication manya maindication acho unomaita sei usingazivi zvinhu zvavai alright saka maindication acho
haana kuitwa zvakanaka nekuti munhu akangoita manipulation ndiye saka isatomborina polisi yakangoshandisa anhingirikini nestatement ravo radimai. Alright, it's okay. Saka vabereki vari kuya here kusokona vabereki varipi vangu vari kugara mukweko asi kumusha kusimuchembo vakauya here koti vanga vasipo. Alright, koyo Akim havana kuuya kukoti asi kumusha ugoko kuchi ugoko. Saka vakanzwa here mitongo yamakapi vanomboya here kusokona apa muchembero wangu munhu akura zvekuti kufamba kutomunetsa saka hapana rwe apa vakambouya maiguru naBlaz ndo vakauya kuno apa vakapedzisira kuuya muna June. Okay, koiwewe muchembero ndo vanouya chizokwana vanongona ngopedza 2 months vouya zvavo. vakati chii vakazvigamuchira sei? vaitochema pavhizita apa because ivo vaitozviziva because inini maparekire akaitoita mhosva ega mukadzi wangu inini ndiye akatongaudza kuti hana mubve atomboviye ndaiko kumunda ndakatorara naye saka nyaya yacho vaitongoiziva kuti ndiye akapora mhosva. wanga une mhuri? vana vanga 2. Alright. Ko Akim nemukadzi nemwana wangu sikana. Anyway vakomana katoda ngotenda nenguva yamatipa kuti tinge tichinzwawo your side of the story kubvawo panyaya yatakanzwa nani naAdmire anditya. Alright. Anyway maita henyu muchirongwa chedu behind bars tinomirira pano.